All right. Makadi, Mazman crew. Pick up yourself anyway there. This is I Epika Izo. Welcome to our broadcast, the one we say it's the review and muridzo nyaya dzese dzinenge dzichitaurwa dzamunenge muchichema nadzo dziya taona kuti ngomana uyu iye haarespondi vanhu ndo vanenge vachingoposta. So I think tatirega tikuunzirei chirongwa chekuti munenge muchitaura naye direct achipindura nyaya dzake tichimubvunza macomments enyu maquestions enyu ese tinawo tichimubvunza achipindura sezvazviri. Right. Baba Keketso. Yes baba. Zvakamira sei? Zvakanaka baba. Njuga dzakamira zvakanaka. Makakula down pa10. Takakula down baba. Aiwa manake ngatibva tangotangira ipapa patakakulira down pacho ipapa patiri panapa. Okay. Pa10 patiri panapa mudara. I think pane imwe comment yandamboona panapa ichitaura kuti haana chainacho what but tiri pa10 panapa mudara. Munogara muchiposta muripo muchita sei? Zvakamira sei? Panapa. Yes. Panapa ndo pa10 pedu. Ndo pandogara. Chandokwanisa ngokudze ndechekuti ndo pa10 pedu ndo pandogara. Andisi roja. Ndibadire rent. All right. Pa10 pedu. Sazvo kunzi hanzi yanenge achitorwa mafoto pamba pasiri pavo chichizvo. Idzo dzanyaya dzavo idzi. Ndopatina nyaya dzavo kana pane kwavakaona ndichibhadhira rent ngavaende vambonoconfirma ko panapa 10 ndo padogara. Alright. Iyo bate siye tine nhau hombe. Let's address the elephant in the room. Okay. Nhau ya enduru yanetsa yanagogazi yaita kuti yaita maemotions akawanda. Vamwe vachitaura zvavarikutaura mwe vachipindura kuti waita seyanagogo but we do not know what's happening and mungade kutiudza chii chiri kuitika. What's happening? Okay, nyaya yacho ndotoshandotangira pa because yakarebesa. Okay, but basically what I can say is the first thing price ndiredu anditi. Yes. That's the first thing. The second thing is okay. Mira indara muri kuti price nderedu. Yes. Price ripi Zviri kunotonika ndori nenyaya idzi ndori nanagogo ava. Saanagogo ava kana price riri renyu ndivanani vanhu? Who are these people? usikandati nyaya yada kuitangira pandoda kuti inyatsoclarify kusvika ndisvika panechi. Alright. So andiri kuziva kuti pakabuda maissues eland reform program yaitwa negovernment madays pakaitwa the 3rd chimurenga vanhu vachinotora kunotora mafarms and all of that. Oh, yes. So my mother was one of vanhu vakaenda kunotora mafarms and she's a war veteran and all of that. Wakaenda yenzi Narira Farmers Association madays acho. Okay. They fought for what was theirs. Okay. And then they won. So tingangoti kwese kumashuruka kusina basa tangoda kutaura nyaya yekuti pafama apa vanhu vese vamafarmers auya pambane macivil servants pane ma-war veterans pane nachimbuido nanani vanhu vaya vatinoti vanhu vakarwira nyika not politically hatitaura zvepolitics but vanhu vakanzi vanga varipo pakurwira nyika. Exactly. Ndo the people vakapiwa mafarms. Okay. So what then happened was varungu anoziva kuti murungu varungu vaya pavanga vashandi vavo vaitora vashandi kana na Zambia Malawi vachiuya navo vachienda paprize and all of that. So pakaitika zvese izvozvo zveikuningirina zvekuti varungu vachioneka isusu wedu murungu we never like kumutorera zvinhu zvake nekuita sei no akaenda nezvinhu zvake zvese ane kambani inonzi National Tested Seeds anzi Joe Kennedy. Joe Kennedy ya kambani inoita zvemaseeds akatora zvinhu zvake zvese hapana chaakasiya. We made sure kuti atora zvinhu zvake zvese. Alright. Chaakasiya mabuildings because hapana paaikwanisa kutakura mabuildings. Okay. That being done, murungu aiva nevanhu vake vanga vaigara pamukomboni memwe andika vanhu murungu akatora vamwe vanhu akati vanhu andaishanda navo ngatiite se andeitese vamwe vakaramba
Okay. vakati isusu todaita sei toda kusara handiti. So pavakasara ndo pakabva panziwa nechi nemafamers ese. Saka mimi zvamasara kudaro mafarms edu, so you now work for us. Okay. Handiti hatisi kukudzingai, tiri kukupai dzimba dzekugara muchishanda. But vakushandira imimi. Vakushandira isusu. Under isusu. So what then happened was minda yamadhezi aiminda yanga yakakurisa, like wedu isusu wanga tori 73 hectares. Okay. Vamwe waitoro ma 60 machichichichi vachinenge. But then government yakabva yazouya neplan yema subdivisions land. Kune vanhu vangwa nemalend akakurisa. Andika that's when mama subdivided munda wavo apa vanga wato mafarmers isanga allocate maplots avo. And then moms vaona taura 73 yakakurisa, then vanochekerana nemwe security anonzi deshe. So as per government exactly ndo security vatora kuti chiva tasara. So kwanga kwasara munda uyo wanga wasara wanga wari close to 24 chiji, just munda wekurima chete. Mama pavanga vachiri kurima kwavanga vasati vasubdivide, vakanga vati vanhu ava vasanorima zvavo vachiwanawo tokuti asi tokubata because munda wanga raizi kusara riri sango, isitaishandisa imwe teisitairima kuseri kwegomo. Anditi kwataita kune picture randakambobuda ndiri pamunda, so panga kune beans exactly. So moms then isusu we then grew up family. Moms wanga ne like vana va moms 6 anditi. Okay. Yeah. Vatu vana vakuda kushandisa minda and all of that. So that's when the issue started. Ipapa yanga the second time. The first issue was like mama wanga wada kushandisa munda. Yeah, something like that. Vada kuita zvavadaita nemunda wavo. Wavambokweretesa vaya kuti mbosanoita iso vakuchida kushandisa munda wavo. All right. And then those people vakaramba. Vakatorwisa moms. Zvokutotandanisa cheko moms. Vanhu vaya ivavo the same people vatakasiya garai muranda isusu. Handiti. Now time has gone by, vaka occupy pai muridza akuda kuchipashandisa akambotisanai kurima. Handiti. Varamba. As if that was not. Apa vanga vakuramba vachiti chi, vanga vakuti chi. Vakutotaura kuti isusu saka muda kuti tiite sei. Not kuti ndepedu. Aiwa. But muda kuti tiite sei. Kuti hapasi pavo vanotozviziva. Chavanoita ndechanga kutaura ndechekuti toita sei. But pakambobuda nyaya subdivision and ekudze land paipa. Vana vakatoudzwa my mother, if I'm lying, God is a fool. Moms vangu vakatono pa vanhu mukana kugaritsa vanhu ma-meetings, even ma-NGOs aiuya vaita ma-meetings ekuti vanhu vari kuda minda. Moms vangu ndo vaiallocata minda mazoyai. Vanhu akanzi no, munhu ari kuda munda, uyai nemazita enyu tende tinokupai pekuita sei. Vanhu akaramba vaida kungogara mukomboni vachiita zvekubika fishi, vachiita zvekupocha fishi zvavo, kutamba zvigure and all of that. You get it. Ndakatokura nawo, vanhu ndakakura nawo. Zvese zvaitaura zvemangai zvekuti chii zvokuita sei, ndakatanga kutozviziva mukomboni because ndasingazivi zvemangai. Ndakura moms wangu aiwana zvinhu zvese. Kana kupinda mutown ndasingapinde mutown nemakombi. Taitongoziva kuti town unopindwa nemataxi. You understand? Ndakatanga kutozozivirawo life yana mangai yana chii ikoko. So those were things zvandaida kutotesta. Kana even kukanga soya beans nechii ndakazvizira imo. Bosa zvavanga vachitaura izvo zvekuti aitodya manga edu, chimodho chedu. It's part of kids growing up. Because ndaenda nawo chikoro vana vacho. So it's part of comment section imomo pano umwe munhu pane statement ramwe ravataura vachiti akatodzidza apa. I come across somebody anga ari mu comment section anga achitaura kuti musanyepe imimi Andrew haana kudzidza, apanza akadzidza ku pane chikoro chataura I think chiri kwaMurero or something. Apa musani that was akwangwa ku secondary. All right. But you did interact with these people uri mudiki. Ndaipfuura nemoka mukomboni nichienda kuchikoro. Understand? Plus pafam pedu hapana pandaitadza kuinteracta nevanhu pafam pedu. All right. So vachirwisa moms vangu nozati vakatomboita time yekuti vakatombotiza muZimbabwe kutomboenda kuNamibia vachitya kuurayiwa neteam iri. Serious? Vakawandisa nacho vaitoda kutorwisa moms. Ivava maika pwepwe vacho vavatoda kuti maika pwepwe vakatombopisa garden ramoms vangu.
nekapwepwe ndogogo vanga ivo vaya vamaona vanga vachitizoni endu vakapisa garden ramomzi vangu. Momzi vachitaura kuti vakutaura kuti vanhu chimirai kurima munda mangu ndoda kurima, vakapisa garden, vaivandalize. Even momzi vakapinza matractor munda, vaienda nematemo vanhu vachinotanasa momzi. Anditi kwete kuti famu rekuti muri kufungidzira kuti ndirani, famu rine mapapers akatonyorwa kunzi Agnes yakurima, famu rakatoshandirwa nemwana wemunhu. And this Agnes yakurima watiri kutaura nezvako, that's your biological my mother. That's my mother. mother. Mai vakabuditsa end. Yes, and ndo munhu aiallocata mafarmers ese ari kuside rekuparklands, ndivo the person aiallocata kuti iwe tora apa, iwe tora apa, iwe tora apa. And mafarmers ese ava vane mapapers, momzi vane mapapers ipapo. So the issue was never about kudzinga vanhu mukomboni. The issue was kuti it's fine, garai. Pekutanga hatinotombotanga chida kuvadzinga. Pekutanga takatotanga tanoti vakasiwa nevarungu, including vana namaimbewe ava ndo maikapwepwe, nana anapampaiti maimbewe, Firiodi, Kadamanja, pova paita vakawanda. Takanga tati since vakasiwa nevarungu takatombowanzira tikati aiwa isusu tiri kuda vanhu vakasiwa nevarungu chete mukomboni no. Vamwe vese zvino ava manje vanga vatora timu rimwe ranga richibvoka raibva richibhadhara rendi imomo. Timu raira raibhadhara rendi ndo ranga rakutengesa burongo mukomboni, vakuita zvetwihide, tumbwa, vakutoita masnooker table, muchitambwa njuga and all of that. Nepo kwaitwa nefuneral ye this other guy ainzi afa overdose yekumwe. Exactly. And moms was fighting against kutengeswa kwezvinhu izvo kuma-drugs. Exactly. Okay. So vanhu vaive kuti havadi kushanda, havana chavanoda, chavanongoda kugara vachipocha fishi vachidingirekinanje. But munda uri kunzi ndewenyu. Pekutanga takatenga tati aiwa vakasiwa nevarungu hatikudzingei, andika be there, andika, but make sure kuti mukushandira isusu because the land ndeyedu. And we were okay with that. So tanga 2008 andika vakafaita, momzi vakafaita, vanhu vaya vaitoti kana chero mukapinzwa tractor vaenda vachinotema matractor. And then came 2011 ndopakatanga momzi kuzotanga malegal ningering issues. Yeah, boss ndandoda kutobvunza kuti tiri papo boss ndichiona vachipopota pepe vachita zvavari kuita. I've realized kuti vanhu vari kabuditsa zvinhu panze. At first we thought kuti alright, so I think ipapo tapanzwisisa. Then another issue, pane page yatakaona isusu, page yatisatambonzwa nezvayo. It was my first time. I think yakanzi Hot Zim Trends. From the way andinoziva ma-interview it looks like yaito interviewer iri aibvunza ma-questions achitori against you, like munhu ari kutoratidza kuti anga akatora side. From the way yaaibvunza ma-questions ake achibvunza nevanhu meno kana ukatora nguva kuzviteerera, what do you have to say kuna either ndi-journalist or ndiani iyeye? Uyo Jondwari uyo tinongozodhila naye nemutemo, because one akatrespass on another person's property and started filming zvinhu zvake munzvimbo isiri yake, anomboconsulta nesu and all of that. We'll deal with that one late. Tichadhila naye zvedu later. Alright, tichitaura pamibvunzo yake yaakabvunza. Pane imwe question yaakabvunza iye achitaura kuti saka zviya zvaitaurwa naEndi kuti akavaka imba kumusha ndezvekunyeba. Ndaraunda yaipindura papindura ndezvekunyeba pane imba yaakavaka. What do you have to say about that? Tinepa takamboona paine imwe building yakanaka singaite yawakamboita uchitaura effect unengoda kuita project ye-library, something like that. Kwaikwai itu nzvimbo dzakasiyana idzi. Kwaikwai kumusha kwana momzi kwandakakurira inini, and iyi chatotaura ndeipaprazi ramomzi. Uko kumusha uko ndo kwandakakurira kwana sekuru, and that house is a family house. Unzvisa. And if you take a look at pandakatobuditsa paipa ndichitaura andaumboti ndiriku, ndaiti tiriku. You get it? Okay. Ndichiti apa tichazopaisa library, apa tichazopa D, apa tichazopa D. It's a family house. Alright. You understand? Alright. And pandakatotaura ndoda kuti kana ukazotsvaga video uone kuti
ndakataura ndichiti honai zvakaita kumusha kwedu. Do you understand? All right. So Chinhu chefamily, you can't say something chefamily and you say it's mine. No. Zvafa nefama unombonzwa nchiti nderangu. If I say nderangu, yes, I'm part of the family, so it's mine. Andika. But inini pandotaura zvinhu ndinoti chedu, because ndoziva kuti zvinhu zvefamily ndezvani? Yes. I've got kana ndichitaura inini ndine stand yangu ekunotongo I ndambe ndane. Yes. Ndinoti yangu because inoreva inini. It belongs to you. It belongs to me. Stand yangu kwamureu. Anditi. Iri ku center. It belongs to who? To you. Plot rekumarondera remadretka tura benzi rere. Andika. Nderani? You understand? Those ones are not zvangu, but if it includes family. Ndinoita sei? Zvafane kuguruwe cheko kwatembe ndachina ndisiri kutazwa. Mushe kuguruwe wacho tikataura ndichiti ndewani. Izvo ndonhu vandotaura kuti aiwa ndezvangu. Kwete zvanhu kutaura kuti une zvinhu zvako zvaunopatsanura kuti izvi ndezvangu. Exactly. Kana turi kutaura say as an example like issue yestand padhuze paya yo. Issue ye riri kumarondera iya ichi iplot. It's a plot 10 hectares. Iri pamarondera iya. Nangu personally ndoriziva ndakambosvikapo. I think maybe one of the days tichazoita a video tiri pairiri so that vanhu vazive kuti we are talking zvinhu zviripo. Exactly. Because with this whole issue dzaitika it now proves kuti some of the things zvinenge zvichinzi endaninyeba maybe nawe kuti vanhu vanouya pauri iwewe I've never seen you uchiposta kuti ndine chakati nechakati, but people around you vanozobva pauri ndo vanoenda vachinotaura kuti chaichiya chaanoti ndechekunyeba. So I think we should do kana ukazotitendera maybe ka program or something chekuti we just film zvinezvo tozviratidza kuti ichi chacho chiripo, because prize ratakutaura nezvaro nhasi to my surprise rakamboendwa kwaola rikanzi haripo, but nhasi raakuuya raakunzi endu atidzinga paprize. Yeah. So inini normally what happens, I tell the world what I want them to know. Ndikanzi ndatenga mota nhasi, it's my property, personal property. Why do I have to tell the world kuti ndatenga mota? I think talking of my issues emotkari, it's also another issues that we need to address. I think maybe next week or so tichaona we'll have to come back again timbo discussa now the motkari, because there's also another issue circulating now the motkari papa. And have you noticed kuti panobuda nyaya dzese dzinenge dzichitrenda dzonzi ndimuridzo hadzipostwe neni? Yeah. So postwa na somebody else. In nini, when I come here I do my jokes, I post my music, I post my funny zangu, I post chi. You've never seen me say posting my personal even belongings. This video, it took me time kuti ndimconvince kuti auye kuzoanswer, because he never wanted. Anga asiri kutomboda zvekuti anga achianswer, but I forced him. I use zvandamushandisirawo semufana umwe wangu whatsoever kuti abvume. Anga asiri kutomboda, anga ingoti ngazvifambe zvakadaro vasiye vaite zvavanoita. So I think ndicharamba ndichimudzvanya more and more kuti tinzwe nyaya dzamunenge muchida. So imimi questions amunenge muri kuda kuti munzwe muzive kwaari comment section imomo munongopinda muita semomanyora, tinomabvunza. Kana ari a bit private or whatsoever, you can feel pa Facebook enda pa account yangu inini yakanzi Abelbanda -Epikaizo mondipa questions wayo. I'll ask him aomapindura. But to clarify things, if there are personal issues tisinei chekuita ne mararamiro angu mu music industry, I don't think I'll be able to answer those. Iyi ndai answer, it's a personal issue yakapostwa nevamwe vanhu yatopa social media kudara, so I just have to clarify. Isusu munhu watinoziva anditio, isusu munhu watinotsoma kana kuti anotsomwa nevanhu wavanoda kuziva, because tine vanhu tu vakasiyana. Tina Endi Muridzo. Endi Muridzo belongs to us. Yes. Including you guys. Alright. Then tine anonzi Andrew Kudza Ingwenya. Iyeye atitomuzika na ina antomuzive.
atitotambe naye atinei naye. So if there is anything that has to do with Andy Muridzo, let's talk about it, let's ask him. But kana paine chekuita naAndrew Kudzai Ngwenya izvo hatina simba rekunge tichimubvunza maquestions waye achinge achipindura, but sekunzwa kwamaita kuti apatsanura zvakanaka kuti imba yaakavaka yakabuda ine project yelibrary yaiya haisi kuNorton kuri kutaurwa nezvako, iri kuZumba, right, kumusha. So reporter, I don't know your name, wakabvunza mubvunzo uchitaura kuti so akatinyepera kuti anemba. There is your answer. kuNorton kwawakaenda kusiriko kunemba iyoyo, imba yotaura nezvayo iri kumusha uko kuPraz, uko kumusha. Family farm, family kumusha, here family home. Zvangu personally zvandinazvo handitombode kuti vanozive. I don't anyango ukandibvunza say you will never hear me telling you what I have. Chinhu chandingatoposte mabhe kuti ndinacho imota, because motor is something that is noza. Yeah, but now the motor we are coming there, I think, because paunombonza, I remember pani patakambonzaenza nonyepa hana mota uyo ane chi, but nowadays tikuona zvakanyanya uri mumajegwa. But stay tuned, we're not going to talk about that one today. I think that one is another story for next week. Peace out. So ndo issue yacho. Alright, so tiri ipapo at first patatanga kunzwa nyaya nekuona zvichiitika, we thought kuti maybe wahaya mamonya vaenda kunorwisa vanhu vakabuditsa vanhu zvinhu panze, but upon a closer look we realize kuti no, eviction iri kuitika yaitwa na-messenger of court anova deputy sheriff, pachitori nemapurisa zetherapy. I think it's not on Rebra, I don't know which police station it is, but pane mapurisa, and this is officer, I mean paina deputy sheriff, messenger of court, meaning to say whatever mafights ari kuitika ari kubva neku court. And it, so mazira adinoita messenger of court haabhadharwe mari private kuti endai munodai mutumwa wecourt. So meaning to say now iri kurwa kana kuti mafights aya zviri kubva order yabva kucourt, ndizvo kuti vanhu ava ngavaexitwe. So ivo chavasiri kunzwisisa apa now, chavasiri kuunderstand apa, fight yavo ndeyekuti because kana chinhu chichi chaitaurwa necourt, court yati fine yagranta kuti chendai munoita eviction, it means chinhu chiri legit. Chinhu chitori legal. Zvinhu zvese zvakafambiswa nemutemo. Andakudza kuti it has been happening since 2011. Yes. Vachienda mamwe mafarmers acho vakatopiwa, vakatoallocatwa land namama pangwa chiri RX office and all of it. Kwanaenzi FSI Agricom vangatori secretary for lands moms madezi acho, andika ndo vaitoallocata mafarmers. The same farmers vakanga pane mafarmers akanga ambokumbira kuchengetesa zvinhu zvavo mumasheds paplot pedu isoso, handiti vakanga vakutorwisa futi moms, you understand, kuti vachitobhadhara macourts madhezi acho moms financially vanga vari zvanga zvisiri stable, because vanga vanzwa nekubuditsa mari vachifaitira nyaya idzodzo. Mafarmers acho vakanga vachitobhadharwa nemukomboni wavo kucourt kuti vanomisidzana namoms over farm ravo. Vane zvangada kubenefita vakatora. Alright. So isusu takazokurawo manje, anaenda kukura ndikatoona kuti imi this thing has been happening since ndiri kuchikoro, vanhu vachingofaita moms vangu over land yavo, kwete kuti land isiri, kwete kuti land yekukumbira mudara, iland yamoms, ndika paive panambotaura ndikati vakasiyiwa nevarungu taida kuti vasare, but vakasiyiwa nevarungu vacho ndo vaitounza vanhu votanga kunorentesa vanhu mukomboni mo, vanhu votanga kuuya vachiita illegal activities. So we decided no, these guys, if tiri kuti ndo vasare and they're the ones fighting us, aisi nyaya, let's just go to court. Ivo vanogona fight yemaoko, isusu tinogona fight yemutemo. You understand? Ivo vaitorwisa physically. Ndeve kutorwisa, vataura kuti waitoti ukapinda moms ndambopinda muchitambuka zvigure zvisiri zvandandisina kubvumira, ndikanetsana navo, ingoti niniwo ndikataudzara mana zvamukuita zvandisukuzvida, ngoti nanikwate inini ndakatosimba either physically or spiritually ndakasimba, saka inini nditore magatsi kutaura kuti
vamwani ndaitosvika vanhu vachitorima chodzi kuti guys musarime munda iwoyo makanzi nekoti musarime kuona zvoti vane macontext of court akawandisa vanhu vaiva you get it now tavati bvai fine fair and fine message of court auya avabvisa ndika zvinhu zvabuda paitisiya pakakiwa and then vakabva mheno chiloyeloya chavo chavakatsvaga chikabva chaenda kukoti futi chikanoti vanhu havadzingwa we went back to court andika after you mean after eviction yekutanga handiti vakaevictwa vanhu handiti vakasevhwa mapapers ekutanga vapuwa notice handiti aya mapepa atatozovasevha apa pavazoburitswa anga kaneka ngatoke mheno number ani vachingosevhwa mapapers yetu messenger of court anotanga apa opa time ozopa futi dzimwe ozoti 7 days okay so now apa pekutanga mbovazopiwa iri bepa iri vanosevhwa pakatosevhwa vanhu vakasiwa nevarungu should be 16 families or something but pakasevhwa 11 tada kupa manotice mbijana pakasevhwa 11 and then vaevictwa vakaenda kunotyora makeys ani amessenger of court mbovadzokera mumba vaendwa vataenda nawo court kesi yavo vaidismisswa zvanzi hatichada kunzwa nezvazvo munda usi wenyu munda ndewaningi ibvai ipapo handika messenger of court vadzokera vanovabuditsa futi so the next day manjira vakazonobuditswa futi munhu akaona kuti akakurwisa ukawina kesi panosara kavachitaura pana ndopaunozoti endu no you can say endu all you want but then Dear Agnes Yakurima, who happens to be my mother, and I'm her last born. Saka watiwo moms vane vana 6 and vana 6 avese vari kuparticipate mukuprotecta land ya moms. So meaning to say vana vakumhanya kuti endu it's only because you are a public figure, so try kutsvaga. Because I remember pane pandakanzwa the whole video pane vamwe baba vakabuda vachipatsanura vachitaura kuti kuna maina kuna end I think vakataura about 6 vana vachiti vese vana va Agnes vanga vari pano and stuff and all these things. Alright, which is fine. So at least the good thing about it ndechekuti zvino if eviction iri kuitwa pamutemo if they have anything chekurwisa against vanoenda kunochiita zvine mutemo not violence. Ndo patachida kuita clarity kuti vanhu uri kuvabvisa using which power. No, ipapo I think power clear. So now we have another issue that I wanted to ask tiri papo. Kuti prize riri kutaurwa nezvayo. I remember pane patakambonzwa imwe nhau yako pachitaurwa nezvayo zichinzi and anengaenda achinotorwa maphotos ana prize ana chi because now ye prize yakambobuda back. I don't know was it your ex-wife or who akamboita interview I think kuna Oler achitaurwa kuti anonyeba ana prize. So now I don't know. What do you have to say about this? Mabita X atedzirwa ndeungosiya but family ringotaurwa iruro ndiro the same. Mundu anachitaurwa kuti tairima apa tachimborima kuseri kwataita garden tichirima beans andorima nebrother yangu anonzi Takura tiswa komana tumumba ndo wandoita nawo ndo wandorima nawo inini normally handisi background ndichingoenda up and about kana pachidiwa imari pachidiwa tinongocontributa to it and of which pandotorima neblazi yangu yacho handisiri ndinotora maproceeds ekurima kwacho ese ndakatonyorana nawo paso tipedza kurima maproceeds kana iri 50-50 kana iri 40-50 kana iri zvese zvinoenda na moms. I'm doing that for mai wangu. Understand? Because moms wangu vakamira vakakura rwega vakafighta everything she got it herself. Apana akavabatsira vakafightira vana vavo vese vari 6 vari 1. So which means vanhu ava maive neroom yekunzwira tsitsi 1 or 2 vasina pekuenda. But because these people now they ended up fighting you makapedzera mazongoti alright anyway munhu wese chingobuda cause ivo vacho vanga vakufighta vakanga vatone group ravo vatone machairman ndofunga pamunga dotenda na makansela mulendi siri yavo kuti vaite zvavanenge vachiita saka zvinhu zvazvinoine chekuita nepolitics kuzobuda vachida
politize chino whether they politicize it or not. Panongo nyango kachisa politics chero kachisa politics. Another man's land is another man's land. I do what I want with my land. And whether does it in a bad way or in a good way. But mine is mine. Angawe nini abelo. Tupinda mumba menyu. Lutango tovaka dangare mbudzi. Urunzisa. Na uyapa gate pangu tovaka tende utango gare papo. Exactly. Otenga stendi wewe. Ina caretaker anogara cottage kuseri. Caretaker ezvatora tane rate kuramba ariko kwere kana kuti kana land yava yako you have the right to do whatever you want. Yato mukati mako. Wakutomutaura kuti inini ichi chinhu chachangu ichi iwewe handisikuda ndoda kusa vanhu vangu. Tiri pa issue yo iri kutaurika. Are you the main actor ari kuita zvinhu zvere kana kuti? No, ndingori famous here. Ndingori public figure. Okay. We are doing it as a family. All right. You are not the main actor. Asi kungoti ndiwe the public figure saka zita rako ndori kuatsvakwa cause all right vane leverage yavari kutsvaga. No, it's okay. That's the main actor is my mother because my mother is the owner. Isu's being her children, it will automatically become second owners. Exactly, yeah. All right. I think ipapo I think kune vese vanga vaine mubvunzo vaiva kuti chii chiri kuitika, purazi racho nderani. I think mungomana apatsanura mune zvakanaka kuti purazi ndera mama vake vanova vanonzi Agnes, and these people vanhu vakasiyiwa mupurazi vachinzi vagaremo vachiita zvavanoita. Zvekunzi hanzi mangai chimodo like what you said kuti sevana taingotamba tichiendako tichita sei, it's not really something that we can put in together. No, it's okay. Baba Keketso, thank you so very much nekubuditsa pachena your own side of the story. Zvinhu zvichita mufambiro wazvo. So kana paine mamwe ma-questions amunenge muchida kuti tinge tichivabvunza concerning this issue and or any other issues dzichauya dzine chekuita na-and muridzo, feel free kuisa mu-comment section. We'll pick it from there tichivabvunza Baba Keketso achipindura kuti zvii zviri kuitika. But for now I think mazviona mazvinzwisisa issue iri kuitika yepapurazi apatsanura mune zvakanaka kuti purazi nderamai vake sektaura kwaita. Thank you so very much for watching us. We thank you. We love you. Always remember to take care of your loved ones. From me and the crew behind the scene, it is bye-bye for now. Okay.